kunamata kunamatira nyika yekwedu chidai nyika yekwedu yawanirwa rugare naMwari chinamatira nevatungamiri vedu venyika pakusvika pane zvokupedzisira tidai Mwari vekudenga vavaitira zvakanaka pakati pekurarama kwavo. Hurumende yedu inotonga iyi inotodiwa naMwari Baba, ndiyo yakatoprofitwa naBaba Johani kunzi iyo hurumende iyi ichatonga nekuti icharamba ichitonga. Saka muchiona paye ndakambotaura ndakati muri yeZimbabwe zvinhu hazvina kumira mushe kwezvinezvi. Situation yacho kwaari it looks like tichatosara manje ndechekuti pachatanga kuzonzi vanhu vaneta, because already vanhu vaneta. People are sick and tired of nonsense, kunyeberwa, kukudzwa zvinhu zvekupenga nemapreacher nemachichi. But maonero andiri kuzviita ndekuti zvikaramba zvichiitika maitikiro aya kwakanangwa chaiko chaiko ndo pasina. Ushaona vanhu vachasvika pakutsamwa zvokutsamwira vaparidzi ivava. How come kuti vanhu vanotaura kuti hanzi hurumende iyoyo ndo iri kunikirikino iri kubva kuna Mwari? Hatichanzwisisi kuti maprofita dzimwewo ng'anga manikirikini machechi mapentecostal vacho vanenge vachingotaura the same thing. Ichi chidhiri ichi chiri kuitika chekuti vanhu vanenge vachinambata vanhu varuchazonambata Mwari upi chaizvo kuti anosiya vanhu vachiomerwa nezvinhu maomero iwaya. Vari kunamata Mwari upi chaichaiwo kuti izvezvi munyika meme panoitwa kana kuti first lady anoti motorcade yake inongofamba chingotswanyana nevanhu murodhi chingoita maaccident asingapere. Porcha munhu wonzwa vanhu vachingotaura kuti Mwari pakadaro. I know mushambisika maona ndiri kutaura nyaya yefirst lady wenyika mukati wakutanga ipi yacho. Munondiziva mushika. I don't miss when I shoot. Kana chingotosvika pana pari first time yako ndo pa Auxillia TV, you know what to do, you know the right thing. Tanga nekulaika this video izve so tipinde munyaya tionesane zvinhu zvacho zvikuitika. Nezuro vanga vari kucelebratewo zvinhu zvavo. Hanzi first lady amai Auxillia Mnangagwa in her capacity as tourism and hospitality patron yesterday graced the New Year's celebrations at a newly opened Barawadzwa Cultural Leisure Village in Mazoe, natural beneath a mountain. The venue provided a vibrant and refreshing settings. Families enjoyed food, braai and refreshments, and the celebrations were brought to life by performances from Japreza, Ferdinand Tamimoyo and Comic Ereda, amongst others. The First Lady also extended her communities across Zimbabwe and beyond, expressing hope for a year filled with prosperity, inspiration and achievement. It's like varikuta tamu 2025 gatimbonesana nasi nazvo donyotaura nyaya dzese dzezvinhu zvavari kutaura vachisimbisana vachiudzana kuti zvakatotora nyaya yematsaona yekufa kwevanhu kune kuchiitwa nemotorcade, kuti what are the steps dziri kufanira kuzenge dzichitorwa. Because hatisati taona any step yatorwa, any bold step yatorwa against this, because imonaika kana tiri kutarisa nyaya yekuti first lady there is no immunity against it, kuti she doesn't have immunity yekuti ukadzonziwa dai so anofanira tosuiwa kana pachinge patoitika nyaya dzimwe dzakaita seidzodzo. Ndakazvitarisa zvangu ini mazira angu, but it's just that vanhu vacho hard not to crack chaiyo inonstarter havatangike, ndo zvinenge zviripo. I don't know if you guys still remember the Muzarabani convoy crash. A close protection officer aid security in Auxillia convoy died and 3 others were injured when a vehicle in the convoy went off the road and rode down an embankment near Muzarabani in Mashonaland Central Province. Casualties reported 1 dead and 3 injured. Guys, I know perere papo. Iyi ndo yava vanga vaningirikine. Then H2 yacho, a police motorbike outrider assigned to clear the road for the First Lady's convoy died after a collision with another vehicle near Lions Den on the Harare Chinoi road. Namba yacho munoverenga mega cause ndine usimbo kuramba ndichingoverenga. Right, a Toyota Prado thought to be part of the presidential escort team advanced team crashed into a stationary haulage truck near Kwekwe. Casualties reported 2 dead members of the escort team, 2 seriously injured. Amen. Kana mshido ndirambe ndichingodzika nazvo mukwazo ngundudzo kuti ramba wakadzvanya papa cause inini zvinhu zviri kuitika honestly speaking
zvinhu zvokuti zvinenge zvichitotibata-bata kuti zvanyanyodii. But mirai mone nyaya iri panapa yatoda kuti tionesane, because one thing that I know is Mazimba haasi kuzvisekerera. Mazimba vari kukomplaina panyaya dzakaita seidzodzidzi. Ngezani vanongokanda joka ini pane zvinhu zviri kutaurika zvakozi mazuva ano achadi kunyota zvinhu zvisina evidence, ngatingoonesana tokatoenda takadaro. Now there is this post panapa ende vanhu vari kupopota zvisingaita vanhu havasi kufara. Ndo pandanga ndichitaura ndichiti panhu pakaoma kudai so ndipo unonzwa mapasta maprofets machii vachiswera vachingodzi vari kusimbisa vanhu. Chii chavachiri kumbonyoramba vachinyengerera vanhu ivava. Now pari kunzi we have lost count of how many people Auxillia Mnangagwa's Motorcade has killed. Does she even need a motorcade? Because look now, I got things nevanhu, because people are sick and tired. Right, wokutanga pana pari kuti ayo anzi pese pavanofamba kavanototi vachekerese anofunga kuti ndiye mambokadzi Batisheba zvichapera. Right, zvikanzi who will sue here? This is getting out of hand. You can't kill with impunity because you are the first family. Ndo mamwe mashoko aripo. Mwari kuti aiwa ingozi dzamunenge muchinhingirikina dzamunenge muchitsvaga zvamuri kuita izvozvo. What position does she hold in government, by the way? Position ipi? Position ini andotongoziva ndengoti ispouse ibhebhi renhingirikini remukuru wenyika ra his excellence. Ndo zvingoripo chete. They should learn to plan trip in advance and travel discreetly. The speed unnecessary. They are hounded by their skeletons. Pane imwe yakamboitika, I still remember pambonzi mashops wana akambonzi pomera ibuda tumboti ada umbopinda ada umbotenga kumashops kumasvingo zvakamboitika. If you guys still remember that, right? Wangori kuti aiwa Auxillia doesn't have the right of way against everyone on Zim roads. It's only her husband who must be given that treatment. It's abuse of state resources because she must not have a convoy but just personal car, and those security details in all must have at most 3 cars with her. Ainangu zvemari dzavo, if they can afford to buy their cars, like vazhinji varongofamba nemota dzakawanda the likes of Mnangagwa, we do not have any problem with that. But it's just that people are not happy at the end of the day pazvinhu zvinenge zvichiitika izvozvi zvekuti munenge muchingonzi muri kungofamba muchingodhumana nevanhu pachingofiwa pachingoita senhamba yemota as long as zvisirina chekuita kana kuti zvisimo mumanhingirikini kana kunzi pamaresources enyika pari kunzi vanhu nyika isiyori kuita losi mari taxpayers zvayo. We do not have problems because dzimwe nguva vanhu vacho vanenge vachitawo mabusiness avo, let them use dzavanoda. But pakuzongoti vari kushandisa dzavanoda zvacho vongosiya madrivers avo vachingoita zvisi zvese. Toziva kuti maproblems anowanika, mamistakes anowanika, yes, but tingangoti padiki kunzi ngofamba dzi umwe anhingirikina dzi hazvizobudise picture yakanaka. Saka ndo zvinhu zvetiri tichitaura izvozvo. I'm not ZANU-PF, but a first lady of any country must have a motorcade security and symbol of power. That's why you see even kids of any president do have security, because whatever happens to them, e.g. kidnapping, has got direct impact on the president and the country. Saka kana munhu wese ane nhingirikini saka ngava chiiswa kamanhingirikini nacho zvinoratidza kuti iyo ndiyanhingika pogara pangointroducera. As citizens we don't have any problem. Tongoziva kuti motorcade yanhingi ndo basa rematv ariko, so zvotodzidziswawo motorcade yapresident haindidi kubvunzwa, inongozikanwa nawo zvizhinji. But for nhingirikini kungozi dzapresident dzinofamba dzine chisaini chakadai, dzavhaisi umwe yanhingi. But vakadaro futi at the end of the day munhu wese achapedzera ngoni dzake. Ndo nyaya dzinenge dzichizongonetsa chete idzodzidzi. Now I think last but not least, even if it's a convoy, how can you clear cars in a highway? That's being reckless from Auxillia commands. You clear vehicles in a highway. What do your convoy leave the other lane open? Is a highway, not a street. Nonsense. You killed
father of other children with your nonsense. Ipapo ndo panhu paweke patondorwadza. Iyi nyaya yasati totombetaura but utonozwa umwe munhu ari tochema kuti guys tori pama1 takatofirwa nenyaya yenhingirikini. Just that vanhu vanozouya vanenge vachirwadziwa nezvinhu zvezvichiitika. Hamana nhingi wanga atofaka nenyaya idzo dzenhingirikini. Saka zvinogadzirisika sei ndo zvinhu zvezvitaurwa nevanhu. People are sick and tired. Vanotaura kuti taneta nazvo zvokuti memufamba nemotorcade yenyu achizongonhingirikina achingodzima vanhu. Ndo nyaya iri kutaurwa nemaZimbabweans. But anyways, I don't want to waste much of your time. I hope mawana day rakanaka, but ndisati ndaenda zvangu. Pane 1 or 2 3 things zvinodiwa zvinokoshawoka kuti vanhu munge muchiita se muchiziva, like kune vanhu vari muSouth Africa vaya vanodawo kuregisterwa macompany nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permits but vaine mapassport ari valid. Zviri easy mazuva ano. It's possible through a company inonzi Education Research inokwanisa kuregistera company yokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Iyo company inotungamirwa namukoma Owen ishasha manje. Zvaunongoda kungoita chetewo kuvabata panhamba dziri kushowa paflyer idzo. Rowa screenshot, tora nhamba, nyora nhamba pasi. Gore zvaratanga kudai so. Tanga uine new mindset. Tanga une new idea kuti zvinhu zvizokurerukira. So what am I saying here is contact them on the numbers that are showing on the screen.